bhara. Ndichitambisa bhara pane paipisirwa fodya muvhaundi. Pane gomba rairasirwa marasha. Saka ndichipusha bhara. Ndakabva ndapusha bhara rabvira mugomba. Rara mugomba ndipo pandakabva ndawirawo nebhara rinopana bva ndakatsva. Chikanga. Mazino akatobviswa nekurohwa. Wangu. Muri kutaura chokwadi? Wangu. Saka mairega nei kumusungisa panguva yaikushungurudzai kudaro? Ndaingoti pamwe zvichapera. Hazvichedi gogo. Shungu yangu. Kana ndakarara kana kuna Jehovha kuti dai chirema chichi chafunda. Vanongo vachiri vadiki. Vachiri vadiki. Ndatamborera vana vangu. Muri yeZimbabwe kusanganazve kwatiri kuita zuva ranhasi. Zita rangu rinoitwa Elder David Kanjanda. Right, munozviziva kuti Elder kana vakamboti di kana vouya nyaya dzacho dzinouya dzawanda. Ndo zviri pano zuva ranhasi tine nyaya 3 kana kuti 3. Ndizvo chaizvo nyaya yekutanga yatinayo muzuva ranhasi inyaya yemwana wamaona uyu akatsva maoko uyu. Mwana uyu akatsvira mubhani refodya. Vanoziva panopiswa fodya mabva matoona kuti zvinhu zvisina kumira mushe kuti mwana asvike pakuzotsva maoko kudai. Inyaya yakaoma kwazvo. Handisida kunyanya kutsanangura zvakazara nekuti nyaya yacho iripo, muchazvinzwira mai vacho vachitaura. Tataura namai vacho, tataura nemwana wacho, tataura nasekuru hanzvadzi yamai, uye tataura nagogo mai vamai. Right, imwe nyaya yatinayo yechitunhu ndeyekungokuzivisai chete kuti Primrose uya wekubuda mumba achiti murume akanga andowedzera nhengo yanga yakurisa. Ndataura naye nhasi, vhidhiyo rake riri kuuya achiti izvo achitiratidza kuna sekuru vakagadzira ex wake kuti nhengo irebe. Sekuru vacho tavaratidzwa imi zvinhu zvacho hazvina kumira mushe. So kune vaya vaimbobvunza vachiti Elder tipei nhamba dzaex waPrim, tiruda sekuru ivavo. Right, zvenyu zvaita sekuru ivavo ndavaratidzwa naPrim, tiri kuya nevhidhiyo racho. Then yekupedzisira yechitatu tisati tapinda munyaya yanhasi, inyaya inorwadza. Ndeyekuti uchiiteerera unogona kungochema, asi inoda kuti muzongobatsirawo mwanasikana iyoyo. Vhidhiyo iri takariisa nezuro. Unonyora kana uchida kuriona unonyora kuti chikwambo chanditadzisa kuroorwa uye handina kana mwana 40 years. Nyora kuti chikwambo chanditadzisa kuroorwa uye handina kana mwana 40 years. Uzwe nyaya iri papo. Inini yakandirwadza. Ameno vamwe kunzwa kunosiyana. Nyaya yakandirwadza asi uyezve munhu uyu anotoda ndiani? Ndinonzi Jacob Mutakura. Jacob Mutakura. Ungatitsanangurira kuti chii chakaitika here pamaoko akwa? Pamaoko angu kuti nditsve. Ndandichiri mwana muduku ndine 3 years. Ndaitambisa bhara. Ndichitambisa bhara pane paipisirwa fodya muvhaundi. Pane gomba rairasirwa marasha. Saka ndichipusha bhara. Ndakabva ndapusha bhara rabvira mugomba. Rara mugomba ndipo pandakabva ndawirawo nebhara rinopana bva ndakatsva. Saka maoko ndo akatsva ega? Maoko ndiye akatsva oga. Saka unokwanisa kubata here nemaoko? Zvimwe ndinobata, zvimwe handikwanisi. Ko chinyoreso kana kuti bhilo? Bhilo ndinobata. Alright. Ndokumbira kuti unyore zita rako toni. Okay, unonyora neleft. Wanga ugara uchishandisa left here kana kuti zvazvekuti nekuti right haibati? Ndakagara ndichishandisa left. Alright. Saka ndokumbira kuti koma zvakaita mapusha unogona kumabata here? Saka zvinhu zvaunotadza kubata zvinhu zvakaita sei? Zvakaita ngese gita. Taurisa. Zvakaita ngese geju. Kubata kazhinji kuwanza kubata mapoto mahombai. Nekutakura mugomo. Zvombondinetsa. Ko kugeza? Kugeza ndokwanisa. Wega? Alright. Amai makadi? Tiri makadi. Mwana ndewenyu? Wangu ndewangu. Apa ndiri kutaura nani apa? Namai waJacob.
mai vaJacob. Mune vana vangani? Ndine vana 4. 4. Uyu ndiye Jacob ero? Ndiye Jacob. Jacob inambani? Number 2. Number 3. Ndine wana akashaya saka ndiye wanda ngoti number 2. Okay. Akashaya anga ari nambani? Anga number 2. Okay. Saka Jacob ndiye asara number 2. Vanga vari 4 pamwepo? Pamwe chete vanga vari 5 wana akashaya. Saka ndangoti ndine vana 4. Mune 4. All right. Imboti pai background yenyu tione. Baba varipi vevana? Baba vari kuChiweshe. Kuchiweshe. Vane imwe mhuri? Vane imwe mhuri. Okay. Maka separate? Gore ripi? Ndakaona August gore rineri. Gore rineri. Chicha chanetsa? Vanga vasingachachengete vana. Ngati beta ndiende kumba kuna baba nana mama. Mama ungogara muri mega? Ongo. Iyo vaigarepi? Taingogara panzvimbo imwe chete asi ivo vaigara nemukadzi wamudiki. Vakazowana umwe mudzimai mudiki? Ongo. All right. Saka vakabva makambozama kutaura nawe here kana kuti makatoona kuti yatova nani status zvichatoiti? Ndakamboshingirira ndichishingirira ndichifunga kuti zvichachinja pandangoti beta ndidzokere kumba. Saka izvezvi vanombofona here? Apo napo. Asi vanoshanda? Ongo vanoshanda. Zvokuti vanotowana mari yekukwanisa kuchengeta vana? Kana nesendi ravo hapana. Ayo, mari yavanowana tomboti lesei mwati vanoshanda ka? Mari dzavanowana kuri kuti vatorerwa matanho kunzi va-maintain vana. Munoona zvichibuda here? Vanowana mari here? Kana kuti vanongoshandawo zvimwe zviya zvokungokiyakiya? Vanongoshandawo zvimwe zviya zvokukiyakiya. All right. Ngatichiuyai panyaya yekutsva kwemwana. Mwana akatsvira kupi? Akatsvira kuChiweshe. Ikoko kwamaigara nemurume wenyu? Tete. Maamuripo here pakatsva mwana? Ndiripo. Okay. Muchitomona achitsva? Ndakazongoona awirira mumoto. Okay. Angakura 3 years? Azi 3 years naye? 3 years. Bhara anga achiridi zvekungoshanja? Aingoripusha achitamba naro saka ndakazongomona amuwirira mumabvunzi emoto. Yaish. Mubva maita sei? Mumwe mukadzi ndiye akamhanya bva amusimudza. Saka nguva yakamusimudza iyoyo baba vacho akabva mubata. Baba vacho bva vanomunyika mumvura saka tinoziva kuti panodiwa mazai takangomunyika mumvura tisingazivi. But asomhanya naye kuchipatara kukiliniki. Vakamunyika kwenguva yakareba sei? Vakangomunyika kungonyika munhu paungobuditsa munhu mumaoko acho iya. Okay. Ndinosimbonzwa kuti vanga vagona havo but ndosimbonzwa kuti vaifana kutora nguva yakareba kana kuti more than 20 minutes. Ndinosimbonzwa vamwe vachiti aifana kunge akaramba akanyika kusvika more than 20 minutes kuti hiti iyoyo idini ipere, but well zvakatoitika. Saka makabva maenda naye kuchipatara panguva idzodzo? Baba vacho akabva vamhanya naye kukiliniki panguva iyoyo. Vasvika kukiliniki akasvika bva anobhandejwa futi maoko iyayi. Mangwana acho mbuya vacho manheru acho mbuya vakabva vauya amwene wangu vakabva vatora vaenda naye kuchipatara chihombe chinonzi awadi. Saka takazotera uko awadi ikoko. Mati makabva mazotevera kuchipatara chiya maamuri kutsanangura kuhawadi? Takazotera kuchipatara cheawadi ndokwanga akurapwa mwana. Asi akagara maawadi for 6 months kubva muna February kusvika muna July. Akazobuda muna July. Okay. 6 months. Hongo. Hai. Asi akarapwa hake zvakanaka zvamakagutsikana kuti mwana arapwa? Okay. But moto wanga watomudhemeja kudhara tiri kuona kuti moto wanga watomudhemeja kudhara. Asi ndinongotenda kuti
manese pachipatara ipapo nemadhokta vakaitawo sevakagona. Okay. Alright. Saka dambudziko raita kuti mutidaidze nhasi panapa seUtindi TV ndere chii chaizvo chii chashupa nawo izvozvizvi pamwana? Chashupa pamwana uyu inawo yekutsvagawo rubatsiro kuti aende kuchikoro. Kuti haasi kuenda here kuchikoro? Kuchikoro ari kuenda, mari yacho ndeyekubatanidza. Okay. Saka ari grade ani? Ari grades, akanyora grade 7 apa akutarisira kuenda form 1. Akutarisira kuenda form 1. Ndimi maimubhadharira school fees? Asi zvanzviri zvekiyakiya. Zviri zvekiyakiya. Saka izvezvi muri kutarisira kuti anofanira kudzidza kupi? Panyakatsapa high school. Nyakatsapa high school. Right. Asi mari yechikoro hapana? Hapana. Saka zvekutoti izvozvi hamuna kana pekutangira? Handina. Kana Bijan makangogara pamba pana? Tirongoitawo zvekiyakiya. Zvemaricho? Hongu. Alright. Chikomana anzani zviya? Jacob. Kuchikoro kwakuri sei? Kuchikoro kwangu kuri nani. Wakabuda zvakadii? Ndabuda zviri nani. Wakabuda nemangani? 9 units. 9 units. Dzakamira sei? English tichibva paEnglish tichienda? English 93, mathematics 1, social science 1, agriculture, science and ICT 1. Ndazoti PNDS 2. Wow. Saka uri shasha kayo? Zviri nani. Alright. Muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira zvatiri kutaura panapa nemhuri iyi. Nemukomana uyu Jacob wamuri kuona chikwapuro chechikoro. Akarova chikoro zvinodadisa, but paita dambudziko. Mwana ane urema, maoko ake, mai havasi kushanda, baba havasi kushanda uye vari paseparation namai. So taakuti isusu mwana ochiguma akadaro here grade 7 nemagonero ari kuita mwana aya. Wedwe apa paakuda vaya vanoteedzera zviri kuna Luke chapter 6:38 kuti ipai nemi muchapiwawo. Akakomborerwa vanopa vakaropafadzwa. Bhaibheri rinobva rati chipavurire uchakodzwa. Variko vamwe vanonyima zvavakafanira kupa asi zvichingovashayisa, asi umwe anoparadzira zvake achizongozviwana zvawanda anditika. So ndo zviri kuitika zuva ranhasi uno tiri kunzvimbo inonzi iyo Nyakatsapa kuWatsomba paMambo Mutasa anditi. Ndo kwatiri zuva ranhasi tiri pamusha panonzi ipo paMhandu. Ndo pana mai ava, mai vaJacob mukunda weipo pano paMhandu. Saka pari zvino regai timbotaura nababa vasara vari baba, hanzvadzi yamai vaJacob. Baba makadini? Tiripo madi yenyu. Tinofara apa ndiri kutaura nani apa? Na Godfrey. Godfrey Mhandu. Godfrey Mhandu. Baba mhuri yatiri kutaura nayo munoiziva? Ndoiziva iyi hanzvadzi yangu iyi. Nemuzukuru. Okay. Jacob. Okay. Dambudziko ravanga vachitsanangura here maamuchirizwa? Yanchirizwa. Ngatitsanangurirawo kuti chii papapa semunhu mukuru sababa vasara pamusha. Ndingangoti muchidimbu hanzvadzi yangu yanga yakaroorwa kuchiweshe. Okay. Murume wacho Yeshuwa paroora shapi akabva kuita zvekiyakiya.
pakutorora pacho akabvisa kuchine mari $15 yei akomana kare. Nanhasi apedza kuroora kudaro ndokuenda kuchiweshe ndokuno nehanzvadzi yangu ndokuita vana ivava vainavo 5 pane vana akashayika iyeye. Then kuchichi ngaachigara nehanzvadzi yangu zvakanaka akazvikoniwa kusvikawo nesuwo takamboendawo kuchiweshe ikoko tichizama kuda kumbonotaura naye apo naapo but zvakashaya basa. Tozongozwa kuti nemumwe futi mumwe mukadzi tikati yes zvino kana achitadza kuchengeta mhuri iripo ukazve kutora zvimwe mukadzi zvatinye kumatatedu kune hanzvadzi kata uchiona zviri kunetsa zvausati kana ngokuya kupi kumusha panoti utsai kutambudzika uri musango bhozi unongosiya uri pamba iya nemumwe mukadzi aenda uzodii. Alright. Hanzvadzi ndobva ya saka hanzvadzi yakamboramba ikamboita anoregai tishingirire hamone manyadai nayo kurohwako aikaka nemurume iyeye kurohwako. Alright. Saka zvinhu zvinotisirisei kuzogumawo akazongotora ticha hanzvadzi yangu kuti ndazvibatsiri bheta ndiende kudzoke kumusha. Okay. Mubva mamutambira zvishuwa takamutambira semwana wenyu semwana makaita zvakanaka ameno kana takagona kana dhusi rakakanganisa makagona handiti wakuru anoti nzou airemerwi nemushinga wayo here ndizvo chaizvo makagona pane kuti mwana muzongozwa kuti kana mazuva ano nyika yashata baba dzimwe nyaya dzatiri kusangana nadzo mwatiri kufamba umu dzinotyisa unozongozwa kuti munhu aurayiwa ndizvozvo saka apa ndinoona sekuti makatora danho rakadini rakanaka. Nyaya yemwana wekutsva iyi makatanga kuizwawo rini? Nyaya yekutsva iyi takangozwa zvingobva kuitika. Handazi chitaura kuti ndozvaakuno mwana aita sei mwana atsva asi kuti taingofunga kutsva kwacho tichingoti angoti zviya zviri maina zviya tisingazivi kuti ko zvakatosvika pastage yamuri kuona iyi. Saka munoti chiiko maringe nemwana wakapasa asi mai vari kuti hapana mari yekuti aenderere mberi? Masoko yenyu sasekuru. Ichokwadi mwana akabuda zvakanaka muchikoro and akabuda zvakanaka muchikoro kuti aregwe akadai nemapasiro akaita tonga taita sei taita mhosva kuhurumende kana kumhuri kana munyika tonga taita mhosva yakakwana. Saka tiri kukumbira kuti tisidai kusagona kuriritira mwana uyu nezvimwe nzira zvekuti akaona rubatsiro mwana aenderere mberi maybe future yake mangwana inonga iri beta sekuremara kwavo sezvamunongoona zvaari izvozvo. Nokuti mai wacho hanzvadzi yangu iyi iri kutotsaya kuriritirawo ichirikicha ichiita sei kuti watoone vana vakutodya ngozi vamakomana wacho wese hamusikaoni henyu vasati pana vari kutambawo vachikutamba wada kuenda kuchikoro futi wada kudya mai kuti ungoita basa ungosakurawo nezuva iri kuti vana iva vaone kudya. Saka kuti azoone futi zvakare kufundisa ava vari mumashure make Jacob ndikuona zvinotiremei zvinotishupei dai kuzaona rubatsiro rwekuti at least agonomboti uyu apamberi uyu abude maybe ava vari mumashure ava still maybe tichangoya futi kwamuri kana zvika zvakundikana kuti agone kunge achivabatsira tichangoya futi kwamuri kuti tichingokumbira hapana zvatingaita. Mazvita baba mai tomboti because interview yenyu iri kuonekwa pasi rese tobva tachiti isusu paita munhu ati mai ndoda kukuwanira ndakuwanirai basa munorida here? Wangu ndinorida. Alright. Inopazoita baba ndandoda kubvunza kuti pakaita mwana oti ina handina kutowana
vaita baba nemwana. No, hazvina Pakabuda pakauyazve munhu akadaro pajekesetizo, because tinosangana nevanhu vakadaro pano pazvirongwa zvedu izvi. Pari pakuwanikwa zvapo nenhamo yandakaona. Ndiri kuda ndombotanga ndariritira vana vangu. Alright. Muda kumboti vana venyu vambokura. Alright. Inyaya yakanaka. Kose musina kundiudza kuti mairohwa patambotaura pekutanga. Ndofunga ndanga ndashikanga. Mazino akatobviswa nekurohwa. Wangu. Muri kutaura chokwadi? Wangu. Saka mairega nei kumusungisa panguva yaikushungurudzai kuda? Ndaingoti pamwe zvichapera. Hazvitenderwi zvekurovana izvi, bheta kushungurudzana nezvimwe. Iyi manje yemhirizhonga yaitodiwi kai. Izvozvi tiri mumazuva 16 ekurangarira nyaya iyoyo nekutosimbisa chaizvo yemhirizhonga iyoyo kuti tichiti pasi nemhirizhonga pasi rese. Izvezvi kutaura kuno riri pamazuva 16. Mhirizhonga, munhu amhirizhonga arova umwe, angava murume angava mukadzi, anotosungwa. Handiri murunzwa ere amai? Nyaya dzinofana kuperera mukutaurirana kwete mukusvika mukuzorovana. Right. Ainwa here murume wenyu? Anonwa here? Saka noizi yake waiita ari soba here kana kuti paanenge adhakwa ndo paaiita? Dzimwe nguva ari soba. Chiiko chainyanya kushupa kuti asvike pakukurova? Aichengera here kana kuti? Kumwe kwacho kwangu kusiri kuchengera. Noti iye anga kugara nemukadzi wake, ndanda kugara nevana vangu. Saka ingosvika ungotanga ungotuka munhu ndisina kana zvandamuita. Ngoti tsaru? Noti musi wacho umwe musi waakandituka, vana vakabva vamhanya kuna bamunini. Vasvika bvose zvirudzwa nabamunini, vanorohwa nabamunini. Nemunin'ina wemurume wangu iye. Iye akazorohwa nemunin'ina wake? Ko vamwe vana mwatizviya imimi panapa mune H4 vana rudzi vese muhombe ichi? Ndine vakomana 3 nemusikana 1. Nekamusukuru kamwana kemwanasikana. Muhombe musikana? Nemwana wakewo? Alright. Saka ari kupi iye? Ari kugara nasisi kuHarare, asi mwana wake ndinaye panapa. Haana kuroorwa here? Haana. Akamitiswa ari pamba? Akamitiswa achigara nasisi. Saka izvo ari kuitei mwanasikana iye? Ari kugara nasisi kuHarare? Sisi venyu mimi? Akangogara here mwana? Haasi kushanda? Ari kuvabatsirawo basa achipuhwa mari kupera kwemwedzi. Kuchikoro akadini? Akagumira form 2. Asi aigona? Zvazvichingonetsa. Okay, mumashure maJacob mune mukomana? Mune mukomana. Grade ani? Ari grade 5. Ari kugona? Nasi. Ko mumashure macho? Mumashure macho mune ari grade 2. Ari kudiniwo? Handizvozvo, pachikoro pavaidzidza pacho pambasinganyatsodzidzwa, saka nekuuya kwavakaita kunoku. Sari ari Alexander akatobva pachikoro paidzidza asina ticha. Vasvika futi kunoku kwacho anga asina futi ticha. Plus chikoro amaika, chikoro chinotangira kuti kumba kwakagarwa zvakanaka here? Zvamuri kutaura zvaiitika mumba mwenyu izvozvo zvinovhiringidza vana izvozvo. Inotori abuse yaiitika pavana yakasimba iyoyo, zvokuti uyu dzinotori nyasha dzaMwari kana tongoti chipo chakadaro aigona kungovhiringika futi. Ndosaka muri kuona kuti nyangwe iye muhombe hatitomushori. Vana vari very sensitive pane zvinenge zvichiitika pamba zviyazvi. Saka especially kana mai vachishungurudzika nekuti mwana ane bondi yakasimba namai. Saka nekuchikoro kwacho anotoafektwa.
anotoafektwa. Saka nyaya yehombe nyaya yese iri kubvira pana baba ava ndo vakavhiringidza zvinhu vaimhirizhonga mumba imomo. So mune mamwe masoko here ekutaura amai tichipedzisa chirongwa chedu? Mamwe mashoko andingataura ndeyekuti ndotokumbirawo kubatsirwa. Okay. All right. Ngatiti isusu paita vanhu vari kuda kukubatai, vari kuda kufonerai kutaura nemi kuti mwana aone kubatsirika kana kuti muwane basa, vanokubatai panhamba dzipi? Vanondibata panhamba pa 078 078 6593 6593 003. Alright, ngatidzidzokororei tizwe ingodzidzokororai dzese. 078 6593 003. Okay, namba dzenyu dziri paEco Cash here? Munomboita zvemukuru here? Mune account yemukuru makambotumirwa mari here kubva kunze? Andini. Asi chitupa munacho? Chitupa ndinacho. Namba idzi dziri dzakarejestwa pachitupa chenyu imimi? PaEco Cash. Asi makadzitenga nezita racho nderechitupa chenyu imimi? Okay, zvakanaka. Saka inyaya yakanaka. Chikomana, une masoko here ekupedzisira? Mashoko anokupedzisira ndoti ndotokumbira kubatsirwa kuti ndiendere mberi nechikoro. Chikoro uri kuchida? Alright. Une here zvimwe zvaunombogonawo kuita kuchikoro, mamwe wemasports? Ndogona kutamba bhora. Okay. Soka. Alright. Unotamba nambani? Namba 9. Uchitogoesa? Oh. Inyaya yakanaka. Sekuru, masoko ekupedzisira? Ndikangoti hangu dai mhuri yeZimbabwe kana vanokubatsira dai vanzwa kuti chimo chedu. Alright. Kuti mwana uyu aende kuchikoro. Alright. Zvinhu zvingatifadza kuti alright tionewo paanokumira nezvamangoona madhisausani. Alright. Mazvita komborerwai zvikuru. Regai titi mwakadi igogo? Makadiniwo? Tinofara. Ndiri kutaura nani apa? Ndikutaura nambuya Mhandu. Mbuya Mhandu. Mai Stephen Mhandu. Ngogara papurazi yaMurombo munhu munyakatsava. Shuwa, zvinokudzwa. Tanga tichitaura nemhuri yenyu naMai Jacob apa. Honde. Imbotipaiwo nhoroondo yaMai Jacob. Yakamira seko? Mai Jacob uyo wakaroorwa. Igore ripiwe ina ndichozwa papepa riri mukati. Wakaroorwa murume achaibva abvisa $13. Baba wachipo. Baba izoshaya muna 215. Zvashaya tiri kundoti baba uyu wanga akamirira uyu. Sungai mari dzikana baba ibva ashaya. Zvashaya tiri zvine mukwambo uchafungwa baba wobvadaidzwa ngehanzvadzi iri kuHarare. Baba vapi? Apa. Hanzvadzi yacho iyi. Wobva wachienda kuHarare. Waibva wachosvika kuHarare, wasvike mukwasha waane mukadzi wakeyo. Wachibva warongedza midziyo yese, wakaenda wakahaya motika. Wabva warongedza midziyo yese, wabva waunza midziyo muHarare. Iye mwana wangu yaibva uya panapa. Wakagara mwedzi 3 ari panapa. Akati kuzoti rini mhaiyo ndisina umba yangu. Ndikati inofunga kudzokera here? Wemusha uno wese waibva ndoti da wagara apa. Akati regai ndidzoke ndochengeta wana wangu ndiri kumba. Wabva adzokera. Ndiko uchisvika uyu waane mukadzi wake watovakira neumba. Zvaavakira umba kwauchindogara. Kuti achifunga murume wekuti ndochidini wangu wairima foga. Kwauchibva kwakudini kwakuti chuyai murimire pamwepo namai nini. Warimira pamwepo namai nini. Wakotengesa foga wangu iwo siwa uchitorana namai nini. Uenda kutengesa foga rutengwa uzouya uyu wopiwa ka 2 lita kemafuta. Shuga ka 2 kg kafurawa kamwe mari yese yabva yaenda.
vofonera mukoma uri Harare ndiye une mwana ungotomusapotawo ungofundisa kuchitungisa ungochiti mukoma wacho kuti ndigene wana handina mukoma waiso ndomudaidzira chimira pakakombi utambire chekudya newana dzikana murume oya kuti achizviona kuti uti munhu wangu undoda kubva panapa sei ndiko uchindomubadura maende ake ainawo mazina akabvaya ese neari koro ndi murume wacho akamuchaya wofona ndanerwa tochidini tikati wakanga wauya mwanangu dai kuri kufa zvino zvochizinyi kuzoti munun'una murume wacho izvozvizvi ndakabva kufirwa ngemuzukuru akabewa kuSouth Africa uko munun'una wacho uchiyakobata mukoma wacho maoko kuHarare ungochiti mai guru mai nini muchazondoona hafu mati papa tauraiwa ndi mukoma nemukadzi wake nemhuri dzemukadzi wacho kudidini ufuna mwana mai mochidini ndikati ngauye kumba ungoya newana ere ndikuti agona kuti awe newana ngauye iye Jacob wakatorwawo ngehama yangu iri kumasvingo saka akazofundira kumasvingo kubvira grade 1 2 3 4 grade 1 grade 2 grade 3 grade 4 grade 5 grade 6 grade 7 ari kuchendwa masvingo kuda kuti vari kumasvingo hama dzangu dzifonerawo kuti iwowe ungombotumirawo mwana mugrade 7 mugrade 7 kungakwizi umbodikanawo zvetomadhora akati handimbozvizivi kuti ndine mwana uri kumasvingo handimbozvizivi kuti ndina Jacob uri kumasvingo bai ava kwakunyarara dzikana mwana yako akupedza kuzoti wariyo wangoti mai woye mwana wapedza grade 7 zvokuchati tiito hatichina mochidini akati mwana uti atopedza grade 7 uchaenda ere kuchiweshei ungoda kogara nani sare murume yako akoputsa denga reumba wanga ainomba yake yakanaka ngaine simende sare kwakuturura uni denga kuda kuita bhani refoli maiwe ine ndikanga ndakufunga ndauti pamwe izvo mwana wangu yakaremara pamwe pacho ndiyo akasukumizira akudanana nevanhu handi kureba apa akarorera umba iri pamhiri apa nepanapa zvino inini ndatiwo ndikati aiwa Jesu apa mwambondiurirwawo musosi tozwa kuti kune dhona riri kuvatsomba riri kufamba tikati regai titomboedzowo zvimwe zvingobudawo kuti iye Jako wacho yuya anegoni mari yekuotora mari dzautsaya maonaya wakaita yekuswera muminda memunhu kuti ikwane mari yevanhu vairi kuenda masvingo kotora mari dzavo indakati sadza ndingondomupawo kuti ndiri kudya wakachi 50 kangu ndiri kudya ndingochindodya nawo ndiri kudya nawo mukoma ndiyo nhamo ndiinayo pana apa da mwana yatoonawo sikuru akaitawo pfungwa shanu pamwe aizochengetawo mai wake ini batereke mukwamboyi kuti achatipawo mari haachaundizvedzikana baba vafe wakatombopfekawo bhachi remurumeyo kana ndakapfekawo bhurangiti remurumeyo ndakandoti mungondouya mungogarawo neni pano ndiwo masuku angu mwana wamama tazvizwa mashoko anorwadza gogo nyaya yacho inotirwadze saka muri kutambotaura namai Jacob tichitaura panapa tichiti mukawana vanoda kukubatsirai nyaya yavo vari kuti ndinoda kunyanya kubatsirwa pakuti mwana aende kuchikoro uye kana pakaita anondiwanira basa ivo vari kuti basa vanorida saka handiziviwo kwamuri ndozvata tichitaura namai Jacob pano basa pachakundinesa kamuzukuru kawo ka inini wacho manje ndaamurwere zvomuri kundionedza handichina basa handichagoni kupinda munda kakura sei kamuzukuru kakanduka rimbo ka first born kakamiti ndiye muzukuru wacho uyu ndiye muzukuru wacho alright saka anotodawo care ungaine munhu alright ndinondoda zvokaendawo masvingo ndakasara ndindokagezawo ndindorarawo napo akanetsi hako basi akanga aona basa arikuda kubatsirwa ungobatsirwa hake tingonga tizondorongana namukoma wacho uri kuHarare alright zvakanaka gogo tazvizwa
masoko ese tamazwa tichachimaise kuvanhu. Eho, hai maita zvakanaka, Mwari akukomborerei zvikuru. Zvinoita musatya. Ndigogo. Shungu yangu. Kana ndakarara kana kuna Jehovha kuti dai chirema chichi chafunda. Alright. Da chirema chichafunda ichi. Wamwe wao ameno wangozondo-batsiro. Alright. Ndakarwadzikana kuti asenzere mari yekusvika masvingo kutora mari dzavo. Mumindame wanhu mukuru. Chela makomba emagora. Hey. Zvakaoma sure. Alright, ndazwa gogo mazvita. Nimi mazvita onge kuyo. Chingondokusawo zvindoenda mberi. Sure. Takundoturirawo mumaoko aJehovha wedu. Sure. Right. Amai, nyaya yandaita kuti baba vabve nemwana abve ndeyekuti iright yemunhu wese kunzi arorwe kana kuroora. Uye ndinoziva inini saelder kuti munogona kunga makatovhiringidzika mupfungwa zvekufunga kuti chinhu chinonzi marriage hachitoexist munyika munomu, uye varume imhuka. Ndozviziva kuti zvinogona kunga zvakakuvhiringai mupfungwa. But ndosaka ndaita kuti ndikubvunzei muri mega kuti ngatiti isusu pawanikwa munhu akatendeka anoziva zvaari kuita asingaiti zvaiita murume wenyu, muchikutendera here kuti mupinde mumarriage? Vanongo vachiri vadiki. Vachiri vadiki. Ndatamborera vana vangu. Matokanzura. Vanongo vachiri vadiki. Aiwa. Chiromboda keya yevana. Anenge ainewo vana vake asina mudzimai, achiti uyai tibatsirane kuchengeta vana tiri pamwe chete. Kana akavimbika kumberi kwete paration. Okay. After pamwe pamakore kana 5-6 ndamboona kuri kuenda upenyu, kuri kuenda mhepo. Alright. Zvakanaka, ndanzwa. Ndinotenda kuti tinoramba tichikunamatirai kuti muhile. Tinoziva kuti mukati muine mavanga arimo, but anoporeswa namweya mutsvene. Vanhu vanogona kurapa kana kunyaradza, but vanoguma. Mwari anoita patisikakwanisi kusvika, nokuti soko rake rinoti zvisati zvanzwika nenzeve dzevana vevanhu, zvisati zvamboonekwa nemeso evana vevanhu, Jehovha ndozvaakagadzirira vana vake. Saka Mwari werugare apfurire mberi achikuitirai zvakanaka. Tinotenda kuti muchawanawo rubatsiro padambudziko remwana wenyu uyu, uyewo nesituation yamuri yekuti muri kutsvagawo basa. Tinotenda kuti zvichaita zvakanaka, handitika? Thank you very much. Wagomana, uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi TV yaba kanjanda, uyai kani muone eutakanja waya waita mukurumbira Utindi TV amakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni. Utende baba nesuo tasimuka tarirai